That's okay. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Seguro magani. Alhamdulillah mkoma Robi ndino simba cha Yesu. Ndibweni arze matari. Matari turi kuteka idza mkoma Robi. Ndakambozota urandikati vamwe ndakanzwa chiti mzimu wakanaka. Pane pawakanakira. Asi unosvika panguva yekuchema kuti basa rawanda. Okuti basa rawanda. Basa rawanda because mkoma Robi andikunyeperei. Vazukuru kana kuri kuuya kana kuti zvatakubata zvakurwadza chinonzi arikurwadza inini handisingazivi kuti dhokota pai panochaja mari kuhospital anochaja achiona kuti ari kubatiswa chii nokuti ndo chinhu chinorwadza mukomaro saka izvozvo ndikutaura kuti zvakurwadza kwete zvokutamba handiti inini handizivi sekuru pane vazukuru nyangwa vanotofona vachiti sekuru vari muSouth Africa here makambotaura navo mukati November kana kuti October mune muri muSouth Africa? Alhamdulillah. Ndofunga kuti kana ndakabvunzwa pamazuva ekutanga ndichiti anytime kana tadaidziwa ndinoenda chero December chero andina kuti ndichaenda kuSouth Africa December. Ndinofunga kuti pana pamedia panapa makambondibvunza mubvunzo iwoyo akakaka chi2 ndikapindura kuti muzukuru wangu kuSouth Africa akataura kuti sekuru pari zvino kwati munosvikira kwatiri isusu vana venyu tiri kuuya kuzoona vabereki nekuzoona nzvimbo nezvimwe zvinhu zvatei takasiya kumucha December. Saka sekuru muri kufamba sei? Saka imimi musachauya nekuti nguva iyo yaite. Isusu mukoma Robi wallahi tinotarisira kuti tiri kuenda South Africa gore remangwana. Gore rinori vanhu vazukuru vangu ngavauye kumusha vachiita zvavari kuita vachindiwana ndiripo. Handiti aya wazvinzwa ipa wachazonzwa mwe achiti ndakatonzwa waita nenyaya yeSouth Africa saka vari kusvikira kupi? Aiwa inini mukoma Robi handisi kuenda iko South Africa. Inini vazukuru vangu vese vari kurwara vese ndiri kusangana navo panapa day and night. Ndingatoti mishonga ndiyo pamwe ingatoti kuvadza kuti tiri kushandisa sterling but day and night isusu vazukuru vachatiwana tiri panapa. Ndinofunga kuti ndiri kutoita urongwa kutotoda kuti ndite makamuri dzimba dzangu kuti nokuti tikusangana nevarwere vane cancer. Saka akauya kuri kumandere mukoma Robi idambudziko rokuti munhu iye anenge achibudisa mvura achibudisa zvakawanda saka kuti azogara kuchaunga pakati pevanhu vakawanda azviite. Saka ndiri kumhanya zvakasimba kuti ndiwane marooms ndikaita 2 or 3 yokuti pakaita serious disease nevakomana vekurwara chirwere chepfungwa. Ndiri kumhanya zvakasimba ndokuti ndinoda kuti ndiwane kuti vanhu awane pekugara because munhu wecancer anenge akubuda smell nekuda kwokuti urwere asi uyu mumwe uyu pakanaka. Saka ipapa kukusanganisa zvirwere zvecancer nechirwere chekupenga hazviite. Saka ndo kandokumhanya ipapa mukoma Robi. Handiti tinotenda ndiri kuona ndeyomhuri yekushurugwi ndizvo. Aiwa iya yese yekushurugwi. Mhuri yakambofona sekuru tiri kuuya vekushurugwi havasati vasvika. Vekushurugwi hatatibusi kubuda pamedia ava ndo vauyawo asi takataura nhau dzacho ndikati uyai tione kuti tinoita sei matare enyu matambudziko amukusangana nayo. Handiti makadi vana hanzvadzi tiripo isusu zita ndiani? Shamiso Kagoro. Kumushande kupi vanzvadzi? Kumudzi. Kwa ndiana anonzaniwo taura mutauro imimi ari kurwara kwa tatenda mese mabva kumudzi handiti idambudziko
ratire gaiti mbonosvika kudare kwasekuru achapola tibatsirwe rakamira sei? Muye mudumbu zvakatanga rini? Nguva yacho kaenda ndokubvunza makore mairi matatu pane gore. Saka kuchipatara vakati chii zvavataura kuti ndo zvizipo chavakati chomubatsira nacho chii? Chipatara chipi? Vese vaingobata zvimwe chete? Handiti. Alright, sekuru ndimanga mchitotaura nezvechirwere chegomarara ichi. Muzukuru ari kuti ndo chirwere chandakaita sei? Chandakabatwa mudumbu saka tati hongu ndizvozvo asi gaiti kusvika kwasekuru timbomuona kuti zvakamira sei. Alhamdulillah. Mukomarobe ndinotenda nemashoko enyu. Muno mumatiri muno mukomarobe idare. Mune hosha yakakura saka kana zvakadai isusu tiri chitaisa urwere vanotaura madhokota kuti ihosha asi seuyu nekutaura kwandiri kuita ndichitarisa so ndinoona kuti chinenge chiri chivanhu. Kensa mukomarobe kana iri kensa kana gomarara kana yangouya inopora yamwana asi kana ine chivanhu munhu anofanira kudya mushonga kuti akone kupora. Saka nokudaro bose ndikuona izvozvo kana ukatarisa mbatya dzake ziri kutota. Saka Allah subhanahu wa ta'ala ndidadzire mukomana wangu kuti antu yai kunokuso sekuru warefa jaindi nditore uvhure gati tore chikapu timbopa musikana mushonga uyo yambo kugara zvakanaka titaure inawo dzematare. So matare mukomarobe gomarara ririko handizvirambe nokuti zviri kusanganisira zvirwere asi zvirwere izvozvo vamwe vati tinouya nawo kuno kuti unovabasira. Tora mukombe akona kapu mukombe uyu uri apo nokuti mukomarobe mukatarisa kuti nezuro chaiye akauya mwana mumwe so panapa tazu panapa mwana akarova nezvinhu wallahi dakaenda nekubaiwa jekiseni nyika mumushonga imo kuti chukwa chaizvo mubude mvura imomo hamuna mvura iyo ngamubude mvura imomo mune mvura dzvanya sitereki nemaoko yako mupei mukadzamba uma anyatsogara mukomarobe tikatarisa so inoratidza shiriki. Kana tichiti shiriki pachichawa ipayamaiva vamwise chinogona kuva chiri chibereko bati chekutanga anofanira kurapwa. Saka kana asina kurapika handione zvichiita zvakanaka. Saka isusu tiripo gomarara ataura dhokota handirambi akabata asi mukati mechinhu cheupenyu hwevana ava ndinofunga kuti ine handisi kuona iri kensa nokuti ndiri kuona ushereketo mukati medzinza rekwako. Alhamdulillah. Saka ndosaka ine ndichiti chokwadi chakazara chinofanira kuti chifambe zvakanaka. Nokudaro Allah subhanahu wa ta'ala ndo zvikuru zviri pane mhuri inoda kubatsirwa. Gomarara haasi yega. Mukatarisa kuhodhi kwangu kwandikutaura kuti tikuda kuita makamuri kotwa nemumwe wakabva kumandariro haasongobuda pa TV asi hosha iyi yakaita sei yakamubata handiti. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vanondiudza kuti tigone kubatsira zvirwere zvekensa mumwe akadzokera kuCentral Base. Saka isusu tiripo pakubatsira kensa, breast cancer, kensa yechibereko, kensa iri pamutsipa nezvino mwana kokadhoma angari pana. Saka zvirwere izvi komandorobe ndakutambura nazvo ndiri kutoti Mwari vakandipire chidare rakadaro nokuti ndiri kusangana nezvinhu zvinorwadza zvinhu zvinosemesa. Alhamdulillah nokuti vamwe vacho tikakubuditsire pafoni
vamwe vakodzere kupinda pafoni asi mukaona zvavari kuita zvinhu zvikutambudza mukagara mavo asi kuita musheka saka imimi endai nayo uko ambonogara kurumu uko ndozomubatsira bose mushonga wandakupai unoita kuti anogona kuvhura mudumbu somukai muende naye muende kurumu yemadzimai uko munogara iko kanditi kana anzwa kana arara kana aita sei tete uyambatsirane neuyu musikana uyu tete naiwe simba wakanditowachugamira mbichana unoti munyakadzira akamudare muno mukensa chirondo chekensa chiite muchi Cabda ni kuweti. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.